Zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinonzwisa tsitsi hama neshamwari. Mashura ari kuitika muZimbabwe, shuwa pasi parohwa nenyundo. Muchinda uya wokuuraya mwana wake nemukadzi wake akazama kuzvibaya nebanga asi haana kuzofa, asi ane suicidal note yaakanga anyora. Regai tinzwe kuti akanyora kuti kudi. This is an update. Amane shamwari tokuchingaimdzai pano pasekuru kudo Picture TV. Tichitikara musana masubscriber please, ndinotokumbirisawo ndiri kuda kuti channel yangu ikure uye vana vamwe vari kutochengeta dzimuri nayo social media neYouTube. Saka ni zviri kwamuri kuti mondisiya ndega here kana kuti mondiyambutsa. Anyway, regai tipinde munyaya yedu yanhasi. Yes, we are talking about this young couple. As you can see kuti they were in love, vachitoita maphotoshoots, vachiita zvinhu zvakasiyana siyana. But unfortunately nyaya yatinayo panapa isuicidal note yanga yanyorwa nemuchinda uyu achifungidzira kuti iye achazofa asi haana kuzofa. Ambozama kuda kuzviuraya. Mapurisa vakazomuapprehenda ende vari pakati pekuita ma-investigations. Regai tinzwe suicidal note yaakanyora. Izvi ndazvitora paCrime Watch Zimbabwe 48 minutes ago, Zimbabwe on Facebook. So said murume uyu akauraya mukadzi wake nemwana achishandisa banga, akazama kuzviuraya futi but akasurvivor. Anga atonyora suicidal note iyo. Saka suicidal note iri kutanga nemashoko anoti when a good heart meet a cruel heart then the explosive explodes. I think this young man was in literature. Sorry guys, this is not funny at all. So ari kuendera mberi achiti hanzi ndatarisa mativi ese ndichitsvaka kuti kondiani angasara achichengeta mwana, vaaisa ma-crying emoji. It's very unfortunate that ndamushayiwa wekuti asare akaringa mwana. Ndazama zvakare ndikaona kuti hongu mwana haana mhosva but still he can never make it in life. Haangambogone kukunda muma spiritual battles. Murume uyu was going through, I don't know if you say spiritual tough times or anga ari a prophet, I don't know, but nofunga anoenda kuchechidzana papa dziya. Let's continue. Vaye vanga vachiita ma-external influence to Michelle. These are the results. Grace from Real Records. Ndiwe waiti Michelle wawana basa nawo hauchadadirwe. Handizive vaya vanga vachiita ma-external influences to Michelle. These are the results. Grace from Real Records. So this Grace handizondi producer wa kuReal Records era ndi artist wa kuReal Records. Ndiwe waiti Michelle wawana basa nawo hauchadadirwa. Handiziva hangu kuti ko pa ndakambomudadira ndepapi. Mashoko makuru aya anoda kudzeya hama vadikani muri yeZimbabwe. Suicidal note iri kuendera mberi chiti my concern were taken for granted. That's why I take this hard decision. I don't care whether I will enter heaven or not. Kuna amai vaMichelle ndimi vamwe vacho vandada kuti ndirwadzise. Misodzi yandakakuisai pamatama hamumbofe makagona kuipukuta mukaipedza. Ndakuisirai mugove kana kuti chipo chekuchema zuva nezuva. Dai makanditeererawo ndovimba kuti zvingadai zvisina kusvika pazvasvika nhasi. Kwenga wani ndakamboisa chichemo kuna mbuya Deuma, imi mukaita sei nacho chichemo changu. Saka kuchema kwenyu ndoona kuyerera kwegungwa remisodzi. Next time gadzirisai zvanetsa mumba. Vakomana handiziva hangu muri yeZimbabwe kuti munoti kudii nemashoko anga achinyorwa nemukwasha. Iri kuendera mberi chiti chichemo kuna mbuya Deuma, imi mukaita sei nacho chichemo changu. Saka kuchema kwenyu ndaona kuyerera kwegungwa misodzi. Next time gadzirisai zvanetsa mumba mevana, kwete kufurira kuti murume usamuteerere. Nhasi ndo pamaa kuti usamuteerere naye. Ko paya pamaiti baba vake ndo vagara vaimbobhadharira, saka waimaka vakarega kumubhadharira kwacho. Ndati ndiise chimisikidzo chekuti zvevapfupi hazvidyiwe nekureba. Ibvai madzidza kuti kana mwana ari kumurume ngaaende chechi rwenda murume,
nyaya yechechi ndo yaita kuti zvisvike pazvasvika apa. Pane zvinhu zviri basic in marriage like nyaya yechechi marriage couples should go to the same. So it seems as if the mother of the wife was influencing vangu vari kuinfluencer this young couple and amai vanenge vangu vasiri kuvaka vana. Zviri kuitika mazuva ano, instead yekuti vana amai mutore nyaya idzi kaidzi muende nadzo kuna ana atete, muri kuda kutamba tsoro dzisiri dzenyu, muri kuda kutamba maposition mutimu asiri enyu, and this is ending up zvaapa. Mukwasha anenge asingakwanisi kufesana naambuya kuti ataure nawo mashoko, ndo patsa anofanira kutorwa achitambwa naana tete naana mbuya nevazukuru aya ekuti vana amai vechizvino especially mumadhorobha vakuita mutamba kwese kunzungu nekunyimo. Onai pazviri kusvika, chivanhu chedu chakakosha. Tsamba iri kuendera mberi chiti saka amai marumwa nechekuchera mazvokuda mavanga enyora ayo to chibongodze family the likes of Taurai, Joseph, Garekai, Charles, Tawanda, Gwanzura. Now the struggle is real. It might seem as you win a temporary victory but I'll fight back. Nguva yekuti muchiripa chaizvo chaizvo yakwana. To my mother, very sorry chema ine tariro. To my father, chema ine tariro, very sorry daddy. To Consilia and Rovarashe, very sorry. Ndanga ndonyanya kurwiswa on both fronts. Consilia ramba uchinamata Rovarashe dai wagona wanamata vana vamai vangu namata muchengetwe nehwai. Ini mweya wanga hausi kuzorora kusvika vanhu vangu ndarwisa ndapedza nawo. To my Trinity Lokadia, sorry for letting you down guys. Zvanga zvisisaite kuti ndirambe ndichingoti uyai mugadzirise. To Bright Wande, very sorry mudhara, kana makazenge mondirangarira mudhara munongoenda munoona amai vangu nababa vangu. So it seems as if this young guy was going kumasowe and church ndo iri pasender play, ndo iri kunzi ndo yakonzera bongozozo rese. Amene kana mama akateerera onchivenga. Saka machechi instead of uniting kuri kutoiswa mafaction muma marriages, and this is so sad. I don't know what's going on guys. Vanhu vanoenda kuchechi, I advise you kuti nyaya dzemarriage dzenyu inyaya yenyu. Zvimwe zvinhu haikona kukandira kuchechi, chechi hadzigone zvese. Zvimwe zvinhu ngadzirisai mega. Learn to deal with it yourself. Besides hamana kupinzwa marriage nechechi, pfuma haibviswe nechechi ndiye munobvisa mega. Saka zvimwe zvinhu zvinoda vaviri, wetatu yato chechi muparadzi. Regai ndiseke nhamo serugare, but anyway zvinhu zvakadai hazvisekese to be true. It is very sad kuti these young ones vashaika vari vadiki, and ndo vanhu vatinenge tichitoti ndo future yedu yamangwana ezimbabweans. Guys, I don't know kuti munozvionawo sei, munoionawo sei nyaya iyi. Ndo zviri kuitika mumastreets ezimbabwe. Ndinongotiwo kune vafirwa vakashayikirwa nemwanasikana aiwa zvinorwadza nematambudziko. Chemaine tariro. Ndotowo zvakare kuvabereki vemukomana tine urombo nezvakaitwa nemukomana. Tinenge tisingatarisire kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Toti kune vese vanga vachitaurwa aiwa zvidzidzo ndo upenyu kurarama. Naiwai mashoko ndongoti please vana veZimbabwe regedzai mhirizhonga, separate mumwe kwake kana zvanetsa. This situation seems to be a bit tricky. Vanhu kana vakarwadziwa nemaefforts avanenge vaisa and all that stuff zvikasafamba zvakanaka, vanotora madecisions ari fatal and madecisions ekuti tino regret in life. So this guy did not die, haana kufa. So handiziva hangu vemutemo vachaitawo basa ravo. Ndinongoti aiwa zvese tozvisiya mumaoko aMwari. Muri Zimbabwe ndinoti sarai zvakanaka. Don't forget to subscribe, ring the notification bell and share this video.